Kuna Israeli na Juda. Isaya wakanga ali murume wakaona. Haleluya. Zita lake lekuti Isaya ziko lekuti Jehova have said. Kutotala kuti tichimbo tanga kuvule pakasi Isaya. Tondera kuti kuna Jehova wanetika yekusefa wana. Haleluya. So Isaya wangali murume wakati ora unemukadzi nepo chechi ya nasi na warume wanoda baba zoshata madama akatosvika ndareni akabata ngototaura kuti ngatikwidza takadai. They respect their women and give them room to hinder them to do and participate in the body of Christ. Madama akatongoti iti garira ipasi ashumba. Unaona Hosea chetro bandera to Kristo ora kimatiku nini. But Isaiah wanga roho. Mwari akamuti Isaiah tikamguta unze guta kutitende ukali. Unotiwe Sara wakadaro ndichabono profita mguta. Bible alitipi mzika mkazi wa Isaiah. Rinongoti prophetess. Kuti mweka muduzire kuti kuzi prophetess zinoro murumo wacho profita. Hallelujah. Kuziye kuti ndima grade bamukazi wako tinongoti mukazi wachihera toziye kuti zvakaonana. Haleluya. Bhaibheri rinotiudza kuti Isaya waipota achitumwa naMwari kwende munharaunda kana muchechi. Waitopesana nesuo rechechi akananga muguta kwende kuparasi. Haleluya. Waitone nyaya dzine madzimambo mukati kwedu kuZimbabwe kune nzvimbo inonzi State House. Regani nomboparo wangu kuti ndiri kure. Pa State House hapasvipi zvedzunguva. Panode order nesilence and mota yako haitenderwi pakufa padhuze neState House. Zvinozona ajenda yake ni kufire kure. Yaurine kuzofira. But ikoko kune maximum security. Isaiah wati God says the Lord. Mako tende ukali nokuti umakohona iwashika. Ukaramba mune ropa pa maoko. Nikaburu kandeka pachamu. Pakichechi ya nasi inoti ya kutiula maili watano. Kuti ziso renilo ngali pepa warume wani. Karibuna Isaiah akaporofika. Akajiambile kikupinda ukuta kana Jehova hataula. Chechi ya nasi inoti akanga tichizona. Kakudomborose murume wako. Takanyara bosi tichizona. Where is the anointing of Isaiah? Inoti kana ikaona kata ambu ya kusonya kwenu kwa nyanya. Woshota Israelo wandika bobo umwe. Roe mururu maka usonya apeta. Maruwe nebuno zike.
iwe tikama nerona Isaiah anatende ukai unamoa mali washika. We need people who repent. Isaiah asitakende kutisha sokora una chizende pass. Why don't go mambo dauya ndatini chishika pana sasa ndio para maka deura na kwana kama nitakwambia pano nitatiletea ikuroya muzati ndio chekaere ndio pano ngoline mimba ikudo sharemo imandi machi saka every day ndio lamba kichiroa ipo pa ya ikuroya kwenda kunenga uchaendwa hapana familia ndio zidole kaere ndio jeuri asa ndio potential ya flyer wa ngora tatepo senaya Pentakos Loda chekine wangu wanotenderuka wanote mwaridi batile pasangano lilo hii dinoramba kupandili mkazi wa chumangu dinoramba kushandi swala pepo senaya wale lilo nisatila pera Jehova doza ilo wapangu dinoramba kushandi swala satari. Yes. Kuna wale walikupenda kita over their lives. You know wanashamari you chukwenda nezana. You went so much hard, which is not in proportion to the profit. Chakawanda peuli isia, but in luxury auna inamroi mmoja. Wama faraitwa, ionu South Africa mumo, munema tana kebudai. Tatepo selai, kuya teze takape mocha, kati toke mocha ditare Cape Town. Dima freedom ya Jehovah, in the name of Jesus. Isaiah wangakarola mindfulness. Asimkati watana mrabizo uprofit. Baada ndoti mwali watana wakati mira imwe tino musiya mnono kopeta. Ngai timo opete basi. Ema pura kutoto ema bachi ya na maikwa kude kwenda usiye mira ngakati iko genya ndaka uraso. Lakini kuitirana yape kuchipu. This woman erona hear me and hear me by the Holy Ghost. Give God space in your life. Isaiah was a married man. I'm not excuse God. Now check your wife. Or show some no fuma musico. Someone says no. So you ask one a referee. No clarity. In time we are to prove that I didn't go into the workshop. That is it. Don't get to me. That is calling down the room. Ancient speech out as I was. Jehovah, one more than you or show you. Isaiah wakangakarola. Aswala pai. Wanga asina panda le chipui. Kana kini. Asumari waitota orana. Endi waka wana mariparufu. Ana kuona maripa parufu. Anadile ngoroti. Chini. Munaona kama atende parufu. Umaona Jehova yonomba chindone musala wanelera kuramba kungazichoma. Umechitsukuti kwabendekete kuzi ndo zvinoita Mwari nguva yaMwari inosiririsa. Isaiah ngarutozisiyana nabo. One zvendikutaura. Same environment, different perspectives, but the same God is revealing himself to a certain young man. Ulimutu ulipafu zako patidinenya enewewe. Usatendera usangano uno upere. Usina chamari chawaona mwenye kayemwea. Kana usikasoro kiti Mwari libatire. Naleta kulota shinya wada nili Cape Town. Taipo sarula nenga nione makakara pachikaro. Hamunera shamuna ipa. Kunza usatukwete. Kazi yao kinawa nyesika. Mchechi hapo ofiti. Hana mati. Harotiba kupanga mchaka uo. Haidi. Habisimari. Ano wakati uyaida kunguwa kutitite shakati. Haumoni. Unozwa kutolodi ya itsila mpane kakuto wala. Uya mina matile kuundhi kumba kwangu. Unudhi wacho tili kudzinga unodonde. Nemanyimila kwenye. Isaiah wangakaro. Hallelujah. Then Isaiah unokulile pamberi kuporofita.
akafamba achitaurira Israeri kuti kune kutendeuka. Obva ataura kuti varume, zvamuri kuita zvazvifadzi Mwari. Kune nyika dzichakupambai kusvika matendeuka. Haana pakuti I can see money in your wallet. Wakati siye kuroya Jehovah akupe mari. That's how Isaiah prophesied. Zvino unoramba achidura zviprofita zvakawanda. Zvimwe achitaura madzimambo, zvimwe nharaunda, zvimwe waitotaurirawo maindividual. Hallelujah. Sezvo munofanirwa kundoitana mwamwega moti iyo zvazoite kurwadzana zvihambiswa mwati hapadi kuti mufundisi azvizive kuti wamuadhiresi. Unondomuti pachibhururu usazodaro. Kana akati handizizwi asiwo basa rako waita. Isaiah waiti akaprofita kuti toonana mangwana kuti garai tibika kuti amai akatondimiririre kobika. Chinokosha kusiye message. Right. Isaiah unoramba achiita izvozvo. Kune nyaya yetazoverenga iri kutangira muchapter 36 kuti munyatse kuzoizwa kana mwakumba endai mwoverenga. Bible noti mugore rechina after 4 years Hezekiah was a king. He was ruling, giving directions, commands and whatever order in the country. Bible noti Jino Sankerib mambo Assyria came to pursue and to put Judah in bondage. Anakuya kuzoti banda uya kuona mtana wakauye kwa pambe zilipo. Hallelujah. Pemunaona mchitabudzwa nema ya China kana Satani kana nanomwenga hana wali chaka mpaka. Ndazo ndiri kukuwengera zvindakapokupa. Unokuwengera zvokuwande mari iyasi. 4 years dzekutonga dzakanaka. Sankerib ndobva auya rechi4. Obva nekutora maguta kusanganisira Juda. Aipamba kudaro. Chapter 37 ndobva nezvetairenga zvasi. Pakabve nhume kunyika yeAsiria. Nhume dziri kuuya kuti tatumwa ndiSankerib. Zvatatumwa ndobva atsanangura Bible noti akazvati apedze kutaura achitaura iwo nemutauro wetinozwa. Zvijeke kuti tione kunopawo report. Bible noti ndobva atsanangurirwa nemutauro waanozwa. Zikasi regai kunyengedzwa ndiHezekiya echimuti kudenga kuna Mwari. Hamuzivi here kuti kuna vanhu vatakatopamba tikawauraya tikarova zvimwari zvavo. Hallelujah. Amen. Saka uri kutoita zvekuchinyora manje. Zvaari kuda akatarisa Juda. Kwakuzvidisa kudai. Apedza ndobva ati iwewe Israeri, iwewe Juda usanyeperwa ndiHezekiya echimutaura kuti Mwari uchakurwira. Muchazodzidza kuti ndini ndakaparadza and Egypt yamuri kutemba nayo takapedza nayo. Saka otherwise ungakumbire pfuti dzisina mapara. Izwai zvenditamuita. Bible noti wakagashira mazwi pamwe chete netsamba. Wakapinda mulefu rehumbleness. Wakabvarura nguo dzavo. Apedza kubvarura nguo dzavo munoziva kuti zvainewe kuti akomana vanhu vanonga vari kuona kuti nhasi zvaitika zvapfurikidze mwero. Zvakuda kuti tidaidze Mwari pachake atende nyaya. Ndobva auya kuna mambo akati, mambo tine hama dzatishanyira but hezvi zvavanyora. Hallelujah. Unoona here kuti muyuna wendinoziya unoti kana zvinhu zviri pachimonya uzvo uchida kuziya worship inobude pamunhu wemuunited ngaaende padambudziko. Zviro zvakanaka. Unonga kuti chechi yako domo chinje mavision iite makeyboard nemadrum. Ari pakadzama unoti nyanga dzaimboshaidzo kunga dzakashata.
Why? Because unise kuti ndadzamikwa. Warume wakatakure tsamba going to the palace. Hawasi kwenda naye tsamba kuchange face. Ari kunanga naye ku palace. Isaiah unomozwa kuti imnasi kwaimwenziyo ipakanaka. Marimuba ziwe akana shiro uti kumprofita wa Mwari. Echitoti Mwari dai kuti tisvika aripo timutaurire nyaya, hakuna kunaka, kune emergency. Hallelujah. Ari kutoite prayer kubata Isaiah asvikirwa ari pakirao. Munoziya ere kuti pane nzira yechipostori yetinoimba kuZimbabwe. Tikane masimba Jehovha, tikane masimba Jehovha, tikane masimba Jehovha, tikane masimba Samunasia. Yes. Ukazana kutoka kulira muko kutoka. Unoyeta. Ana mavese yenyu akatorongeka kuti mukamboise ruoko muzoti zvisati zvasikwa. Aisaya vamariwo. Tika. Bakira wakapana. Urukai nemasimba Jehovha. Tsamba iyi haina kunaka. Urukai nemasimba. Nyaya ya shift kwelefu. Yapebu ani, yapebu anyori, nopaesa ofisi ya profeti. Kati ishi zangu nemunondo ya profita. Bible shokora mari notirimezua, Elijah anozina mari, simuka upe, uyende kurengere Damasika. Kana washika Damasiko sota, Elisha semprofita, munjimbo yako yewe. Inata wetu kuruda kuti iwawe chiprofita chako chapera. Yes, all right. Musarwa nemunhu wetinongata vhotera kuti wanyule iri taba. Season and times comes and go. Elijah aliprofita weseomita zvakwana ende kurengere Damasika sotaina ishi. Awe profita ende mwene Bible noti pachinzvimbo chako. Bali manana kuti Elijah wakuzofa sakafana wa prepare. Unongoti nguva yako iwo yapera. Zoteumwe. Asi pakuzodza kwako. Zotao sheche. Kana waku zota.
information. Aibata kati Jehovah. Unomboziya ere kuti pane time dzausikade kuti ubudise dziwa kuti Mwari aziye kuti wakutaura naMwari zvino. Pano nemunhu unoise ibvi rake pasi oti Jehovha unodzoka pane zvakanyorwa. Vakati huyai kwandiri wakaneta wakalemerwa, ndinokupai zororo. Jehovha urukai pachigaro. Aigere unoti Mwari mwoyo wangu waziya, ndiperekedzei kudongo rakakwirira kunidarika kwandichaona wawengu wangu achirwikwa, ini ndakagara pachavo pakakwirira. Manheru ano nezita raJesu ndiri kuprepare mwana wapaHebhuroni anobata tsamba yakanyorwa nemuwenge, onana nayo paolta yaMwari, oti Reverend Muhomba izwai nyaya yavo, zvima Mwari wenyu angatizwa. Haleluya. Mprofita unoti ndiri makandidana. Musununguri Jehovah, musununguri. Ndiri ndadzizo yamaapostoli. Padula, ndinonga ndine kiu apostoli. Ndakazobati mumwe musiku wakundogara mwatonhemo zvinhu. Haleluya. Unoti bhoko unangisa pana wako unoziva. Ndiyoyo. Ende mapostori anouya kwati zvi. Haadi kuonekwa nemarabhaumba kuti auye pamufundisi weMethodist. Haleluya. Isaiah akabate tsamba Nemasu wakatanga kudaidza Jehovha. musununguri Jehovah, musununguri Jehovah, musununguri Baba, musununguri Jehovah, musununguri Baba, musununguri Jehovah, musununguri Baba, musununguri Jehovah, musununguri Baba, musununguri Jehovah, musununguri Baba. Achipenda zikazizanzi na Jehovah. Taurira Hezekia, rega shakukushaka na kufunguka. Nokuti mambo wa Asiria haasi kuzopinda paneo. Ndoda kukadzika pana mapisarema 90. Pano zine Bible hakuna chirwere chitasvika patende rako kana ukapinda muna Mwari. Zvanzi na Jehovah. Hezekia masokonda manzwa. Panyezi nomwe yezindiri pachigaro. Akubata abata moni yedziso rangu. Rega zvako kutya kana kuvhunduka. Ndichigere pachigaro. Mira nditire naye Hezekia. Ziya zvakadaro siye maoko angu. Aya akati tinomirirei pakirawo hambai. Nyaya yedu yapera. Ende ana kodzoke koite ma10 days kana ma40 days. Akatosvikomba kuti bikai sadhazi ngemuprofita. Mwari ucharwaenda. Hallelujah. To the one who has no confidence whenever they receive the word. To the one who has not going to practice. Shokora Mwari kana lauya. Wanorarama wachicha, wanorarama wasina confidence. Umwe mwana wakati ndokubira tibatsirane kunamata ndobekwete kuchavhirika tinhasi hatinamata. Ukanga waende kuinterview usafunga kuti waende kopfimba kaba God bless you. Kozi kana interview akakuti what's your name? Haisi time yekuti hauzizi zita rako baiwa kuti unozi Sekai. Taurire neconfidence I'm Sekai. Une masubject makanda akanyora ka5 asi akakwana. Ndo padzi zviri kudiwa. Hallelujah. They are not confident with their God. They wasted that Christians spend most of their time uttering prayers of fear. Chinowatume kuti zvibona kika kuti tinamata tisatera hani kude kukudza Mwari. Akunamata asatera unozizwa kuti painde kurye zvidhoma. Mwari ruoko rwenyu haruna kupfupika. Zvokutanga kutibata. Iwaine vanobva nesu. Maikurukopi yavo ngaikuduke. Akaita riko ngaakavape. Moto pamuroi. Maikuru. Mazwi enyu ndeekuvhunduka. Ndiri kuda vanhu vanoziva kuti achipa chigaro Mwari.
tapete unotaurira Hezekia. But Hezekia unoti izve muprofita naziswa aenda muprofita ndope ndasimukira manheru ano because it's a stretching topic. Ndatomutaurira kare kuti handichinji but ichauya zvaya nemadimension. Nhasi ndati bring your petition ndope ndasimukira pose zuva rekutanga. Unoti Isaiah aenda semuprofita nevanyori wese havasi unotore tsamba kobva achibva nayo kumba kati level remaprofita ndarizwa zvauya zvakanaka anyori aite basa asi ndakwende pana Mwari. Pane dziye inozi oko Satana read what my enemies written. But I prayer, but act in invocation. Akataka kunena chikalo cha Mwari. Kuti amusimbire makati anoti mumbi. Yes. Makati mulo kubudisa wani kubegulu Jehova. Ali kutaurira Mwari. Ruko rwedu makati rune simba wani. Amakati asizwa ichatawa. Hazine zvitoma zvese ndinowa. Nerimi watende musafuri wandini. Muneshuwaele Jehova. Kuregeza Satana chita zvanoda. Bata Ibrahim basiria. Ezita Jesu. Yauya ingini pamberi petu samambo. Yashineleka nasi. Zimetanganywa wadana maikuru yenu. Zimetanganywa wadana hamatenu. Zimetamba zilimuhani zilibocha. Zilipanda pahone pantare. Panda kabila pana nezita la Jesu. Tawali tatamba manerwana. Mwari Jesu nano wali. Iswai bingo enanga epachupinga. Ilunama atanesta la Jesu. Bring your petition before God. Tabaraka walizwa Jehova akatanga kutondere shoko lake. Akati huya ipandiri makanyata makaremene. Tinopa iso. Anoda mtu wali tenyata koma neukano pa altar. And then to go back to the point of your knees. I've got 7 characters of
into foolishness. It was a prayer. Wakati shona ilimuti David wakafugama na kumalishinja izano la hitofeliwe mbote. Amen. Echino pete wani gari ite mbote wakafani kusitana babali wana koma na nene moya wana. Amen. And also the chapter I found very much was going to Shino Sanora hitofeli laka wembote. Unaona hata 15 seconds. Uyu unadoma ya walite chamba. Mutuma manerufacha. Mariba. Kamunia shauri toya obasi wamimo unodo nakopeta ipo pale chechi okay. Alipotoka chiko uraya kwa. Mtumu wa mali uko mshika hapo hata unafungari pale amune ashauru toya basi wa ememe unodo is the ministry of giving. Ibrahim kitimu rota nekukaa hola. Kujibaya takiruno bata Hezekia lemuri yake. But wao ya sadaka. Akamotaka kufamba akananga pa mchima. Wema so. Bado ni hapi kolimu wala zoego fani sa chienda. He was an angel. Hakuna kuya kurusu shule ngirosi. Baka uye wani na nemu. Okay. Okay. Mshawako mono au bake kutuui makambo mshandiza dina uya manelwana nezitara jeshi papa pako babunke watuma wedenga ende alisikuja watuma wao unyoro wanoti leo unyoro ngoja mtuma nebaka hapa site kujikana shikaramba jeshi anoshani za munondo paipe lino achara komba ngani na mkomba lake akada ipegao elekerake the angelic reinforcement. I know angelic reinforcement. Okay, all right. Hezekia wana mtisharanga. Denga lino mtikira ndikupe wali mungu. Never tuma hopo. Mandodo kupe wali. It's enough for you to testify. All right. Ministry yama angels itatanga manelwana tito lipana. Some of you after this revival and during the revival, your eyes are going to be opened that you shall see angels moving up and down in the issues of your life. Wanono sasa kwa na kutikilea mutuma
pakufamba pako. Pari pabasa ngabatendere tona watumwa. Wanoti uyo atipi basa zokunanya. Aro iyi ari pabasa. Let the angels minister. This angel is not this only angel encountered in the word of God. The Bible says, and Daniel knew that according to the scriptures, he understood by the books that according to the prophets made by Jeremiah, we were supposed to be summoned, but still we are in bondage. He bows down to pray, bringing petition before God. Akadimani inga wani makaporofita, muporofita inyeba erebuti kana sevete kapura, tinenda na pamchelo. No, but I told a petition. Nobody knows the characteristics. This is the first characteristic. Gutukunuhwa at this night. Daniel kuno bahati kune musharuka wakanama. Okay. No bahati tanga wakuye pambele pamwana. No mudai zaishe. About their help, but still they are struggling with this help. One of those here, when the Bible and the Queen Muswe, I see the Chakuita Muso, but in as Misway, but they don't know but what is happening towards and concerning the prophetic giving? And the enemy will see tomorrow the Pampuru. But Shakaporo because she cannot know what Chica Guru Daniel mati babali wakataza hatina changa kona pabebe akashira hapa pabebe pamwana tine wanu wanona mata minamato ya kupaita pati chihule chake hadi kutaura kumwari ndilombo pota ni chichia walume wanu nibatile Jehova. I refuse to be a widow. Daniel unutaudosha shiromwinde sepa duse na mwana kwa haiko rana maji hane maeko pao kune majusi, pao kune mnyama, pao kune chakula. Kosi mwepete
thank you, Lord, for your blessings. We give you honor. We glorify your name because you are so mighty. You are excellent, Lord, mighty in battle. You are God, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, the Alpha and the Omega. But in your pombe, I'm going to move. But in the one unatemaitakatasa masibaba yedu akaura kwanika tuwilipe takatasa Jehova sokuti une godo hata uli pale munota teburara mwana we grade 7 apasa grade 7 mkoro uno ayendi kubasa zakai kwa diana baba yedu ape kuhongo gorelina mkoreti kama tosi kano gona ngaka mwenda ngende ku form 1 2 and 4 apeta wasizara chimbomira ende kwele umbokura imboenda futi mbele but unozwe munhiku uchuya wakapase grade 7 afari bakuti mwana wako iwo grade 7 umuti makoko mukatowe kuruwa dhana munonga muchiitisa nechishanu ngemunhu muchaiswa munhu yake mwana wako akapasa eliwadeiwo hausikuzia makuti nyaya yako yangotaurwa mumabhuku bori kutouya pakazitenzi iwena ulikutoiswa discussion ulikudiscusswa pana hausikutozia kuti pana asimudze bundu ngenyaya yemwana wagrade 7 Daniel unoti Jehovah as long as God rematiba marichipati tiwanire inasha manerwana akaramba transgenerational curse and his akati manzi baba yedu zvakatadza nesu zvakatadza mwari tiwanire inasha toda ukugonerwa manerwana haleluya achinamata achiruka mazwi pamberi pamwari mutumwa wamwari zvakare mwari unotokotanira uchikunamatire nokuti paakafunga zveprayer and an answer was given, which means time yamakaronga sangana mupfungwa kuite taungano zvataita pane mhinduro dzakatsvekwa pana nekuti mwari akati mukaerenga Isaiah 65 unoti ndichasvike time yandinonamata wanhu wasati wakumirira usati wataura unonga achipindura kuti wakandomira wakanyara mwari wakatotanga kupindura Daniel musi wakafunga ndakakupe answer but your answer has been hindered by some demonic hindrance, some evil interference. Mutumwa unazi Gabriel wanga ari kurwisana nemweya ichirambidzwa kuti iwe uri mutumwa wako asi apa udaki denga rikati chiendai asaramba ichinamata pamunhu ngoti answer yake ndakamba. Why is he still praying? Zviri kubve paatange kurevurirapo ndo pakaite kuti mwari wakaivhokwa kuti watsvage kururama kwese. Confession brings us close to God. Then God will act according and what we are asking for. God will give answers. Mutumwa wa Mwari uya wakafanana wakauya kwa Hezekia kwa Ulaya. Unongosvika ndobva abate tsamba yemhinduro ngazi urusarare pabasa sakadoro ingirosi tungirosi asi wakati nowakandisiya ndakaenda kare vaibvunda akati ndakuchaenda ndega mweya muchadenga yakati uyo musamumire mberi kwake une tsiga yekuuraya kusha siyayaende nemhinduro munozozwa Daniel akuti mutumwa ndakanga ndamboona wakataura neni wakazviratidza akati zvavari kunamatira zvakapindurwa kare. Daniel brought the petition before God and there was an angelic reinforcement. Yakabofanana nezvakaitirwa paIsrael. Manero don't want to pray. But kune prayer unofanirwa kuita wega. A prayer of confession. Haidi pakureba. Zvokuti uzonda confessa kana kudaidzisa. Haitomboti unogona kukonfessa ndiri kutaura zvandiri. Uchitaura wega kuti Mwari ndira wega nezvinhu zvakakupoteredza iwe. Haleluya. Pane umwe mushumairi wandakazwa achishumaira echiti iwo kana wazokumba wabve pasangano pana
ende mba wako upinde mba ovare top ichishuma inazasi wavare dota isetebho yakanaka ine dheko wotaurire mumba mwako wotaura kuti imimi chihule uya kure patebho godo kure patebho kuroya ndaiyapo pananga kuti zvizoregoze ndimufundisa daro kana kuti aparidze avhangeri akakokwa wega tisipo maelda pasina madhimoni nesusu tisi wega vhara nemawindo mune siringi hazvizikipa kuti waakudhira nechitewe chiya wochitaurira kuti ibve mumabhonzo ukwire patebha. Today is your last day to operate inside me. Wapedza kana ukadai nekenyasha uchiimba kuti uzvinyatse kudzama asi wazopedza wabva watore jira racho wakandoriti putire kudai oti shwe handiti mumba mwenyumo ndo mundori nemanchester put fire jira munotenge rimwe ari dhuriba kwedu kwamutare idhora kujira kwakarebe kwedu. Why? Because your breakthrough and your deliverance starts on confession. The basics you carry throughout the year. Kuna makabve muna January, but ana musu wakabudise pachena pamberi pamwari kuti ndine utsinyi. But unotouya mu church utoripo muzvigaro utori ne-influence mu church. But ana zuva rimwe chete raakati Mwari ndokumbire nyasha. I'm wicked. Ngokuti hapana musuwenda kasi uyai kumba gomba bhandera rangu ukwire pamakaza rati kusvika Mwari urira bhande rinotozvibati rototeedze muoko kwauri kwenda rogara rotofita pani mwoyo wemunhu uchipesana nechaakapfeka gauni rendinaro yehandi yoholy of holies ndogona kutobude mweriri kwakotanga kwende kune pambi dzenyika ino. But it takes a pure heart that understand there's a God in heaven. Rinotoona nyangwe tiri pakawanda tinodiri kunamata Mwari tichikumbira zvinoshamisa but tiine mabasics anotirambidza kuona chiso chaMwari. Vanhu vanoda kunamatirwa, vanoda kuona minana but havadi kutendeuka. Kumusha kwedu kwamunobva kune makuwa akanyorwa kuzi RIP muri muequation dzeuroyi. But muri vanhu vanoremekedzwa chaizvo muteki tinotokuzwai mapinda bvudzi rinoti nyaunyau kuti asvika akazodzwa pane zvirikuitika. Hallelujah. But I want to tell you, God has designed this day for you and me to be blessed. And Rino Sangano is going to be a mark in your life. You are going to encounter God himself. Inini ndinoramba kuti vanhu vanoungana Mwari akasataura. Mwari vakare achiritaura nazvino ende achiri kuita mabasa makuru. Nyangwe kana pane vane better over your life wachita ubudiriri, you shall see by your eyes. God is still at work. Kune vanhu vane minamato yemakore but hawana answer yewati waona. Get up. God loves you. You are going to encounter his power once again. Bring your petition before God. Say, oh Lord, remember my petition. Mwari unonyora. Unoti anhu apedze kunyora unofembera zvanyora. Mindfulness. Anhu apedze kutonyora kuti ndi Mwari unozodai iye Mwari pachake ubvadi. Mwane upenyu. Kuti kuti vhesi rese randabata rine life. Nyangwe ukasaziye neukuda panguva yawe kurwara ine. Ukaerenge kuti pakutanga Mwari wakasike denga nenyika. Iro vhesi rinoadrese mubaba usukubhadhare chuma. Every verse carries power. We want to pray, Manerwana. But when you are bringing your petition, remember the word of God. So, ndine zvinhu zvandichazodzidzisa Mwari akatendera. Zvimwe ndinotozviziva kuti zvichazoramba kuti ndizvitaure. Tichitaure zvimwe zvinonga zvichidiwa.
by that time. But I have got a lesson. Whenever you enter in prayer, because in I bring the issue in the power of prayer, but in dimension. Today that bring your petition before God. And God will respond to what you have written. But when I did not my rules of engagement, could you also in the Namatas Kasima? As they have to and that are sales of the married that them than the kind. Sit at them than the Catarian. Muambine kwanisi wakitenda kwa mwana zero sasa sasa hapo makanga matobadi unyayacho. Nyayacho according to this what is written. Kune wanu walikutita fama ne chinga matobadi acha kunoroe. Bali kuna Jehova umuntu ukadzoke pashoko. You act to it. Shaka ura no shani. So maneno want to make a very short prayer. Kuna mali tomorrow I brought my petition. I read my petition. Act upon my petition. And we close for today. Tinomuru ita tinomuru